Mama inini. Inini mchatochata mugotojika mugotoguta. Yes. Papa mchato pachana kita no. Nzarwa ni ndinga. Ende pani mota. Nei, kuti uyomba leo ni baba. Ndikaje kwa ndikaje. Yo Pauline, akakuzoto charo kwandiani. Mama. Asimune ruziwo nekusarurwa kwa Pauline nekubva kuita mimba dzangu. Iwe wakutomina ngakahuro iwe. Ndozvandambotaurira izvozvo. Kana ndikuti munhu asavimbe nechasati aona chasati abata maoko acho. Kungotaura mama. Nokuti matauro amazvita anotonge mune chamunoziva. Sasa ndinada kuzwisisa. Rumweni panapa kuita kaurombe panapa kushaya kana basa panapa. Kufunga ndokuzvita. Saka mutombo mauro nese makadai. Sare mugare pano. Uri chakachana ibwo wanyarara. Vaiti kurera zvemimba yako wakuti pindi kwakuti pandukira futi. Uri kuona? Nairo rombe robvara daira. Zvino muchandiona, ndakuzviona. Manyata on the beat. Susan. Kwa jatenda. Kwa ndo ipi wewe? Mkoma zvinhu zvakangomawo. Ina ndangu mazigine but amwasere kumbosirira uko. Mukoma. Ndiri munhu anotodawo imba. Ndauya kwamuri kuti mundibatsire. Handiti mimi makatama makati hanzi makwenda kumurume wenyu. Handiti? Sabana mange. Aiwa ina ngundiri useni. Asi umbotina zvakadeso. Mudzokere zvini kwamabva. Wodzi pana apa nasuno murano mbokuona. Mukoma kudzokera kwandabva kuita natime mukandibatsirawo mukangondichengeta kusvika yasvika pa 9 manzi ndozoona kuita. Aiwa kamuweka panapa nekanhumbu kenyu kamunoranzi 9 manzi ka. Koma tatenda muri mukoma wangu ndinzisise iyo ndanzvadzi yangu endoshaisha.
Sister, ina ada unsana nimkondoita. Wazima mungaye panapa kuzogara. Nezvimabhegi zveingimidzi kutaura chichaitika basa rapera ino chichaitika. Rinopera ndane mimba. Kambori nemamanzi manganyonga mimba kacho. Ine 3 months. Ine 3 months. Saka manje ndopamamba panopfuyiwa mimba. Kuite mukoma. Saka mukoma zvinhu zvachona zviri kunditambudza ini muupenyu hwangu. Matambudziko ndeani? Yedu tese. Ndenyu mese nani? Ndenyu mese nani mani? Nemi mose hama dzangu. Amazwi nemi sister. Pachandauleta nemi panapa chinhu wanje kuti panapa ina zvoda kutombokuonai. Saka ndoenda kupi nemi mukoma imi ndimi hama dzangu. Ndimi hama dzangu nemi dzangu. Andamazwi nemi. Pachadautera nemi panapa ndichikudai so. Amukwanisi here kungomushifta mudzokera kwamabva. Apipo ndopamba pedu. Ai panapa ndoda kuenda kupi? Tatenda siya mwana wangu ona mwana pana. Ndinoto ari kuti ndiende kuita matenda. Mama sina sura mbona pana. Iwe baba ndo. Mobza sura ngozi. Asura ngozi. Nditi ndiende melo tanda ndiende kupi mama. Ayo ngazukira kwabva, ngazukira kwa. Iwe utonge pano. Akuyesera pana pe kwakuyanika numbu kai kuti. Dada utonge pano. Mama ari kuti autongi pano. Ayo usike uchidale kwa. Mama autongi pano. Ndakuzona. Kana uri wamuridzo pamba pana kuda kuzona. Ayo imba ino ndiya mudhara wangu mai. Mudhara kuita sei? Ndakataura mwana ine manzi. Aunditauri zvokupenga. Uye kuno mwana President wacho naka tokuti mwana uya ready tese futi mbai. Izere pana zara pana iwo ndokati bva pano. Uichena ndo pasina kwari kumbenda. Achatobarira pano mwana wake. Iwewe ndochona zvokutoita. Ndinokuudza. Sister, beba na. Angoma tatenda kana. Kana. Aiwa zviti. Azviti. No moms, ina sura yangu mas kunini na mwe. Kuti sha. Kuti na rudara. Ndikuzvina tate. Chena hendi. Chena. Ndezanga. Ka 3. Ndobana. Iwe vara muromo wako. Momzokona kushora. Una mwana pane. Kushora chimbati. Zvino sare zvaita. Au kutaro chimongedzera zvaruitesa. Nese muri vana pane. Sai. Nese muri vana pane. Aina ndina kwandinoenda mama. Aisi fresh. Andina kwandinoenda. Aya bo aisi fresh. Ida mwe. Ande mwana. Ade mungu ndiri mushande wenyu. Saka ngoma tenda amchita kuriro bheki. Amchita kuriro bheki. Paza mba. Ndakuzora unemba pana. Aya bo ida mwe. Tatenda ndo mukudzira mwanao. Mama itonge sei asingazororiwo. Mwana pano. Imhosva yangu here ini. Ndopasina kwaunobwena. Zvako zvekutaura panapa mazuva ano mwana musikana mwana mukomana zvakaenzana. Handina kwandinomboenda mama nditogara pano iwo ntongesongo asingazororiwo nika. Zvako pasi mwana ngunyatsozorora. Iwe ndakakumitiswa munyika muno. Mwana wepa akadaro. Ndakumabhega kuti kuzonyatsokurongedzera kuswera kwako. Ndinoita basa mama. Ivo sipe nangu muchiri right here momo. Aiwa sipe yako bhozve kuti. Right. Mazuva ano kasiya mwana achishungurudzwa kwakumba. Anohwa wakapaka ponderwa kutozomwana kuti. Mwana simba here mama. Aiwa ndiri pamukana wakadiwo mwanangu. Mungani naniwo zvinhu zvacho zvakangoma. Umirwa neiko mwanangu? Upenyu chaiwo mama. Ndadzinga kumurume mama. Murume wangu anga vita zvemagirlfriend. Saka ndobva ndamubvudza obva tangondirowana obva nditi kutoita zvinhu zvako uende. Watanga kuita zvemagirlfriend? Ndobva akurova. Obva ndirova baba plus nawo yange ari kunetse nhau yemwana. Ndaindichiita pamwiri pachibva. Waita pamwiri pachibva? Pane mwedzi mungana? Izvozvi pandinazvo pane mitatu. Kukana yadanga pa 3 months yobva yabereka muchicha chinyatsoitika. Nyatsomitsanangudzira minyatsobata chichi kuitika. Ndopanokotoda ndonanamira pa4 ndichiri mu3 inobva yako. Ichokwadi here tichautaura ichi. Unenge wanyatsonozochione pamiri kana kuti unenge wangoudhambo. Ukasaona sikana ino unombofika wozoenda. Ndinenge ndatonapo mama ndidatoenda kusikani zvese. Kuti mushama wakarwa musomurudzwa wana wako imomo. Amweni wako advachemenze. Mama zvinhu zvinorwadza. Zvingotorai ndichikuberekera pasi. Saka toita sei? Ini ndikuona kuti amweni wako ndwari problem. Apa murume wako bhazi kudzinga. Wasoona nezvimwe chete namai vake here vana. Zvoda kuti mumbofamba navo. Nofamba navo wese sei mama kana imi musipo toenda katese. Kwenenda kupindawo papi papo handiti kwawakarorwa ndokumitwa zvinhu izvozvo. Iwe unofamba nekwawakarorwa nemurume wako neamwene vako. Inda tapindawo papi naye mwana uchenai.
mama handiti ndimi amai vange ndikakusiyai wachona zvinogadziriswa seka neniendiriteka pane pasina kana ngoma tatenda vari kuwawa ndinovatora sei seke mimba maindini ngoma tatenda ndinovatora sei havasi kuda vari kutowawa zvekutora ndadhisedha ndikukwanise nditore imi andatore mimi nenda nemi tinobatsirwa tiri pamwe chete zvandingatoita inini mwanangu kutaura chokwadi unotora munyina wangu ari kumarondera uyu ndoenda naye because inini kuti ndienera ndakatodedzwa munhu benda kumusaura urongwa zvekuisa dombo ramai nyaya yako ndainzwa mwanangu kati inini chandoda kuti munyatsondijekesera ndechekuti chakanyatsoitika ndire chipi chaicho kasakisa kuti wozodzingwa mumba nemunhu mama ndinofana ndichitanga kusvika ndataura nyaya yangu nyaya yekunetsa kumba kwangu inyaya yemwana murume wangu wakutoita magirlfriend saka chakatangaka ndechekuti kudai aniyo ausikunoti papanapa kanganoti papanapa ausona zvikuita zvanyanya ndakana tingokuverengera wewe papanapa wewe mani inamba kwainiyo ufanira kutobatsirana kana uchinditi papanapo unenge uchirewei ndini ndega ndine nubiyo andinofanira kuita ndiwa responsible hama dzako ndo dziri kukonzeresa mimba ngani dzabva iye aishingani yabva mimba mai manje yabva yaishingani hama dzako ndo dziri kukonzeresa mimba dzese dzibvezi iyo wazivese kuti hama dzangu nedzako kuti dziri kukonzeresa ngozi ukada kundonenjera uchiti hama dzangu ngaungushaishe papapa hama dzangu dzakachena shawangu hama dzangu dzakachena wanoti hama dzangu ndiani hama dzako ndidzikonzeresa iwe wanzwa handizokunesana newe endamba kwenyu hama dzako ndo dzinotokonzeresa futi wezi mimbe chinotobatoka chete ndanasingati kubata kachechi kati ndiani inini ndichishingirira pesa paiwa kuti haina zvitadza inamba kwenyu oramba ri panapa unotondishatirisa iwe nokuvezandakumuvharamba mani ukatoramba wachindirowa ndokukanda zvimabhegi zvako inamba kwenyu ngozi hapana chanonibatsirana chipanapa iwe mimanga dzako hapa dzako ndikukonzeresa iwe inamba kwenyu mani iyo ndinofanira kuita responsible iyo zvindinogara ndine stress nayo magirlfriends uye magirlfriends yani inini magirlfriends inini aunichairira wakushaisha kutaura manje inoenga ndichikuudza kuti wakushaisha kutaura aunonisa baba panapa andisi inini wakanditadza kunange mwana wako ndozvati kuti ndamba kwenyu tangonora izvozvo aindatsanga manje varikuenda kupiwa ingani mimba dzavaisi noziri murume wako ndoda kundijairira ndokuuraya iwe noita ngozi izvezvi vana vangani vadakutsira basa ndozara basa reri ndibangarerei kwenyu ndindisingakubata vanhu haiweka mira una ndinopanapa notipamba pangu panapa upapa mira one zvako aiwa chinja chepapa magirlfriend hogo zvese hapana angati musoro wacho newakufanira utogogaro zvangu badadha vaisika andichari tobhutsi yacho neyatsona kagumbo kachoita kaka kungadzirize murumemba sezvimapei zvako zvifanendamba kwenyu haukandi ukupindurani zvizvi ukupindurani sekewo kwafunga kuita seorit kana iwo uchiti nini ndokuvhara ndeisokurespecta wozinde yatofunga dawaizika haindinokubamura wangu ekuenda kuparadzira mba penyu bhandaenda kutumba mai mwana munofira mahana ndikudzei kana mambafamba torapegenyu pepanapa bozi akaramba ndipanapa ndofutsirai pasi iwe wandikutokutaurira ini ndogona kusiyana kuparadza ndichitoendera ndege dzigenda kwati ndinoenda asi ndikutaura tichakumana mapeni nandizvinondinetsa panapa inamba kuenda aundipushira uchindipushira chini kana sara zvebaba chavo tinogarika problem mahuyo ngojara kuita zvemahuyo zvifambike munhu aenda mahuyo ndia iyo uchiri pana inamba kuimhaniyo
Kana ndikada kugara ndinongogara futi. Baba bani. Iwe. Pagara ndepagara. Baba mbori pari. Wazoteka mmea wako wakudya vana nonsense yemunhu wazoteka pana pakutira vana wati mmea wako kudya vana wako ndo ari kudya osaka vasina maziva iweka ibva panapa iwewe utonesa kuti ubva panapa mira iwe wakajaidza pane vakakujaidza iwe oti mmea wandidyira vana iwo ndinetsa futi vana vakamboita seko iwe ina ndizvidi mani ani mastress izvezvizvi ndani stress zvindadzinga mukadzi avona chivarongobva asi ndashurudzika aizvakutoda maprofita apindire ndinongopindira murumu nonipanga ndingaona uchinodiso stress ndimbona ndingarara ina nditesika ndo zvakaitika mama yakona chima mwanangu ndozvinoita upenyu izvozvo kana nguva yamwari yakuwana mwana yeuchamubata nekuti ukaramba uchima musodzi kaenda padumba apa mwana anofa futi ngoshinga mwanangu toregera sei kuchema mama vanhu vese vandinobereka vari kuberera pasi ende handisi kubeka but mimba dzedu dziri kungopa ndinozviziva mwana kuti zvinorwadza asi ndati chirega kuramba uchachema mwanangu rega tigoti muite zvekufamba zvakataro zvekuti amwene vakufamba newe mona chii chiri kumboitika mumusha mama umwe naumwe wakafamba neni ndega imi musipo hazviti izvizvapa atindibatira badza atindibatira demo sakuda ndiite sei mama mwanangu ndati chinyarira kuchema zvinowanika wasino wega ole sisi mukuchemei ole mama uite sei amiri mwanangu zvinoda ukambobvunzira kuti matitanzi ndinobeda nemamiskerezi nai sisi shosho ndo zvamungachemi zvinowanikwa chinyararai kari sisi chinyararai anti chegei kuchema kani itotse chirinei kuchema mwana wamai wangu handina chandiri kubata nemaoko angu ndinozviziva sisi zvinhu zvese zvandirikungobata zvokuyerera semvura ndinozviziva sisi ndichabatawo sei rusvawo mukati memaoko angu riini gore ripi mwari vanopindira imi chiregei kuchema chinyararai sisi handirambi ndichitemba namwari ndane nguva ndichipfugama nemagokora ndichezvinamatira pachezvangu ndinozviziva asi chiregei kuchema imi chingoshingirirai kusvika zvaita mwari haambokusiyei muri mega kunyange vanhu vakataura zvakaita sei imi ingofokasai namwari chete ndaruzawo pachezvangu ndaruzawo pandiri kunyepera ukona ndichipoterera kuuya kwamuri hama dzangu kunotsvaga rubatsiro ndotaurirawo mama nhau yangu vati mama uri kunditi toenda neamweni wangu imi moyo ukama pana kana wana dondisimudzira musoro ini nhau yandataura yokuti uendera amweni wako ini nemaprofita nemapostora atiwirirana asi kana kwati tiende kumanga because mapostori anopedzanisa vanhu musoro ezvo zvimafamilies akawanda akatopesa nenyaya yemapostori iwayo saka imimi mama kana musingadi kuenda neni muchida zveng'anga kung'anga inini handida ndinoda kumapostori achireva nhema ichitaura chokwadi ndikuda zvese izvozvi zvindazvipira mama asi konai mama madi kuti timboenda kumapostori kwacho kwavari kureva pamwe kuda zvinoita kun'anga kunodiwa mari isati namari zvawakutaurawo zvekuti munoda mari mambo ndamba kuti bvisai mari yacho tobvisa ndogaka mari toenda kana mati munobvisa mega mai saka toendaka kumapostori kwacho ainyai vana kuvaitonitemesa musoro chimbonipeiwo nguva ndimbofunga nezvayo asi mama honai vane dambudziko kubvira rini handitava changosvika mwana uyu amai kubvira rini madii kuti timbovabatsira pamwe kuda zvinoita zvanhasvo zvamazuva ano kubva pai havana kana kumbobvira vambobatiwa kana karusvava amunzwewo tisiri naye amai unoti kwangu usana ubata muzukuru here ndinotodawo muzukuru asi nhau yandotadza kuti achangosvika kamwana rega timbombo chikafu ombodya pamwe kwaari ari kushanda zvakanyanyisa
uri kugara basa here kamunhu uchingoshanda sedhongi. Mama handishandise dhongi nenge chingokugudura hachaini. Ndinotogarawo zvinoitawo vanai wangu. Ndakutozviona dambudziko ririko. Vanhu havadi kufamba neni. Munoda kun'anga. Kukumaprofita mama. Ini nawe ndiri kuona unenge uri kushandiswa sereguni kwaamweni wako ikoko. Basa rakawanda. Mama, nyangu zvikanzi basa rakawanda zvinengei. Asi apa madii kumboti sekutaura kwamaita kuti vambozorora vambotya. Tombomira. Waraiti ndazvinzwa mwanangu. Bati yaindiraziva kuti uyu ndoti atimbozvariro panapa timboona. Pamwe kwamweni ndo kune zvinhu zvikumushandisa mwanangu. Wati inini ngade kuuraya zukuru wangu mwana wandakabereka. Saka sisiri gengi ndise mabhegi mumba ndokuona ichaichai. Uise mabhegi ake pakanaka mwanangu. Zvauya pano ugototi waona musikana basa. Chibva ungotora nesoko bwavaradza kwavanenge vachirapa. Ewe mama. Zvauri watenge kunyozera pano. Ndokuziva. Mama kana ndingodaro. Mwanangu chena enda kumbonozorora nyaya yako ndainzwa. Ndogora tachifunga nezvayo tofunga kuti totoenda nekuti. Mukafunga zvekumaprofita zviri raiti mama. Ni mama regai ndimbondozorora kwawaridzona pavo. Waraiti. Ngade zvokunitaura zvokuti kumaprofita. Asi kuziva kuti ndiri kupedza tumimba twekutoti. Mbati mwana yeye. Wakuzviona murume wake ngatanga apedza kuroora. Zvekuti maprofita ndinototsika ndichatoedza kunzvenga zvese. Havambondibata chete. Ende kana ndakuenda muprofita ndoda kuti zvandakaudzwa zviye zvokuti ndinenge ndakapindura hembe yangu yemukati. Muprofita ndodzumwedza kudzungera zototaura kuti amboenda vake ndivanobata chete. Kwete inini? Inini havandigoni. Havatondigoni. Chiri kuisa nyimo pasi perwimu chete. But sere ndakaudzwa kuenda ndakaisa chipfeko changu ndopindura ndoenda. Hapana chaanoona. Anodzungera kuona rima chete. Andakaprofita dondo rege tuone. Wototsvaga nemweya kwete tunoya twako mazuva ano tokutsvagirira. Ndinotowapedza chete asati atanga. Twa kuzviona kwazvinosvika. Ndikuda kunzi kun'anga, kumaprofita, tokuzviona. Namai yangu so ini mwana unoera shumba kudai. Chimbozorora. Parini ngwari murumu mako muri kumwana. Mautondita chapa chairo. Angweti ngwari chapa mwana wamai wangu. Nice. Sisi. Parini nina tingabvunze wewe nice. Kunza ako Parini nina wangu. Sei imi mukuramba muchingoita pamuviri. Idzo nhumbu dzacho dzichingofa. Vanhu vemunharaunda vakuti amai vedu ndo vari kubvisa pamuviri. Pauline mwana wamai wangu. Sisi. Inini ndiri kuda kuedza kugadzirisa imba yangu. Ndikagara ndisingaiti pamuviri uye ndisina mwana, imba yacho haingagarikiki. Sanhasi ndiri mukati memusha uno. Zvakaoma shuwa. Asi vanhu vanenge vakuona sekunge amai vedu ndo vari kuroya kana kuti vari kuzviitira in purpose kuti mumbe dzidzirwe pati munenge muchitoshuwira kutoti mega tichitoshuwira kuti detabatawo mwana mukuru. Pauline munin'ina wangu, inini ushwireyo ndinayo, asi handingaoni kuti amai vangu vangazviita. Asi kana vachizviita vanenge vachiita chitemo. Ini ndoona sekuti amai pandakaroorwa ndovari kudya vana vavo. Asi makambofamba here nemurume wenyu kumbonzwa dambudziko kuti chii? Kuti uye kwamuri veukama ndoda kuti mundibatsire. Saka vanhu vemunharaunda vanonyepa here kuti mama ndo vari kubvisa nhombo dzenyu? Pauline munin'ina wangu, handingakuti hongoro kwete. Wose kwandiri kuna amweni kunokunda amai vangu. Mama ndoona kunge vasingadaro. Asi mama ngatirambei tichivapreshuriza kuti tichage kwekuenda kunobatsirwa timhobve kuti dambudziko nderei chero akukonzeresa ndiani? Ndambozama kutaura navo mama. Waona vachijamuka kuda kutosimuka pasofa pai pangu vakagara. Handisi kutozvinzwisisa, ipapo ndopanotooneka question mark Pauline.
asi sei vari kuda kuti isusu tiende kun'anga kusiri kumaprofita. Zvakaoma Pauline. Inini muupenyu hwangu ka ndikushaya anondibatsira. Ukaona mai wangu chaiwo wachijamuka, kwandakaroorwa wachijamuka, saka ndichabatsirwa nani? Asisi ndiripo, asi amai kuramba vachiramba kuti tiende kumaprofita kada kuti tiende kun'anga. Asi pane here zvavakabata zvavasi kuda kuti zvizivikanwe kumaprofita? Ipapa pandingakunyeperi Pauline. Zvinotoda iwewe paundi wakasara uchigara namama. Hawana kana pawakambobudawo here mazuva adari-dari? Mazuva apfuuraya hawana. Ndatoshamisika vachiti vada kuenda kun'anga kusiri kumaprofita. Kutoshamisika kuti saka heya vanotoenda havo kun'anga. Haya, zvakaoma shuwa. Amen. Asi nini kun'anga handiendi, ndoda kumaprofita. Ndiri kudawo kubata ruwa mukati memaoko wangu. Handichakwanisi kugara mukati memba yangu nemurume wangu. Ari kungonditi amai vangu ndo vari kujawana zvese nehama dzangu. Saka ndoda kuti tifambe ndimunyadzise kuti ndiwe kwake vari kujawana. Saka zvakaoma shuwa. Hazvine hazvo Pauline mwana wamai wangu. Tinozviona mangwana kuti toronga ipi, gozi nini ndichada kungozorora ndaneta. Asi kumaprofita hani kwete kun'anga. Kozi isusu mari yekuenda kun'anga hatina, isu tinoiwanini. Asi kumaprofita vanobatsira fuya wabvise mari. Asi maprofita anoona kudarika n'anga. N'anga iri inogona kunyepedzera kuti yasvikiwa iyo isina kusvikiwa ichingoda mari chete. Zvakaoma Pauline mwana wamai, ini vega ndingozorora. Tinyatorara henyu zvakanaka. Uvatadzarikisa kupekurara. Bo. Wangu mama. Ndila baba isinya. Icho. Vautotonge baba wepangu. Madam. Sugere ipo sisi. Oh ya, si. Mom's my dad. Kama mwanangu. Rubamba. Ndofunga kuona kuti panapo basi ndofunga kukuwirirana. Ndofunga mwecho zvinamuguzana vanana kuwirirana. Zvaizvozvi kutara kunogizvi. Wakatambira kapati chamanya kuti uzoti ute musamusoro. Aiwa. Andingofara kana. Nayi sisa mungofara nezvidi mwana bve. Mukoma madi mambodzitamba. Sisi ndandikuzorave. Azvira mafani. Chena. Azvira mafani zvanaka. Sandiri kutora panapa ndechekuti iwe haukuzogara pano. Unoona. Ndinogara, muda kuti ndiende kupika, muda kuti ndiende. Kumurume ndakadzingiriswa achindibatira demo. Kwemimi wacho muda kuti ndiende kupi? Tapenda, ukataura zvipi nezvipi zvako. Senai hapana kwari kuzoinisa. Senai acha kuzobarira mwana wake pano. Nekuti mazuva ano matambudziko kusangana nevana vasikana vachirambwa nemimba dzavo. Ndokutira mwana anozvura indoita losi. Kuti sisi tichengeta vanhu abva kumurume wawoko. Zvainetsana kuyazvishupa kuti pana zvaanetsana nemurume wake. Iwe unochimuchengeta nei? Chii chako chakubvisa ipapa? Baba vako ndo vakasiya tenga imba inoyi. Vakati vana vese enda hapana nezita risipo pamba inoyi. Saka mwana wese anokodzera kugara panapa. Havazomumbotaura mumzi. Imwe yekuti pale iwe hanzani chene. Pale ndamunhu wakuti kabana hapo. Izvozvi. Mukoma muzume mhanyi kwezvo. Ndokumbirawo mumbo. Tora iwe. Mukoma. Ava ndisiseda. Kana mukavamhanyisa munotoenda kumurume kwacho vadzinga. Kwese mune dambudziko ravanaro, mimba dzekungobva. Padii tambota kanguva kekuti timboenda nawo samwe kunofamba timbozoti dambudziko ravo nderei. Pamwe kuda wangabata mwana maoko. Sina tsitsi. Kunzwa nani? Pamwe hatichaziva dambudziko racho riri kubva kupi, pamwe kumurume kana kuti hatitambozive. Tauda kungoenda kungonotsvaga kuziva kuti chii chikukonzera. Iwe ndibakana ipa. Akutorera kuti ndiwe kujawana wangu. Animuzinza momzinza, animuzinza. So, animuzinza. Yora mnumuro yore nini? Ala nwa mtuwa pema Ausira mama, ngona ropa hizi. Iyo. Ni jana, mundu za mnumuro. Ayo, hizo ndo asingatomboita manje. Ndikuona izvo zvamuita panapa. Mudangozi nini? Warosita baba panapa zviri kutunga kudai. Ndiri baba.
Hausatowa baba kana kuvasinanisa baba ndikuti mwanangu. Ini kana ndichiri kufamba kudai mese makaenzana. Zvandabva mutaura. Anambenzana nemunhu pana pano. Zvada kuziva pana panambenzana nemunhu manje. Mama. Urikuru kwandiri. Uyu mwana wenyu kozi. Ndototsvake basa. Ndoda kutotisemesa pana. Zvese anenge akungoti zvese ndiye angori pamusoro chete. Aiwa mama one zvekuita nemwana wenyu. Kudhara kuya kwekwenzi mwana mukomana ndiye anonzi ndiye anoona nezvepamba. Mazuva ano mwana wese ane rete kugara pamba pavabereki vake. Wazvinzwa? Iwe kazvinoda kuti pane pagara kukunetsaka. Urombo huri kushungurudzwa unotsvaka basa. Ngatishungurudzire vana vangu panapa iwewe. Saka Romedia. Saka kushanda kuti tizo kunza pano iye chene ndingochengeta ndega sekuchengeta kwandiri kuti sipe kugezesa ndongokutengera futi. Mushava baba wangu uno ndudze zvakuti. Kana iye ndipe baba wake. Saka ndikudzivi zvakaitika. Murume wangu akapomerwa mhosva pabasa. Achinzi aba. Ndaipapo paana kubvira enda kubasa futi zvekare. Mukoma. Akada nembavha ko. Mbavha nene. Naisisi. Saka muri mbavha. Nzaro dzinokusvika munhu mambo wadiwa. Nini mbavha. Saka boiri ndikuti vhevho muchimbavha kuita nene mbavha chikuita nene munhu kwai. Hakumana nene. Sisika. Ambavha aiti. Simbavha. Inhau yekupomerwa pabasa. Dai anga ari mbavha ndisingamuti. Wangu handioni kuti imbavha uyu munhu kwai, asi haasi mbavha. Makore ese andagara naye ndichiita mimba dzichibva. Ndakamuona kuti imbavha. Iwe Pauline, newe Tatende. Nyaya yenyu yakakuseka mwana wangu handizvifarire. Iwe bhozi woti uri musikana uchada kuroorwa. Mama, ini ndichatororwa. Ndigotochata, mugotodya, mugotopfeka. Yes. Iwe chaunofana kuziva mulaifa hapana munhu andachakaipa muupenyu hwake. Unoziva izvozvo? Kana ezvaiva ari papa akatosasiro kuchata kati zvakangoramba. Saka iweoka muupenyuka haufaniri kuseka umwe. Seka urema wafa mwanangu ndikudzi. Sisi, waudzaya kuti mimi ndimi mucharoorwa manje. Hausi kuziva kuti muchachata. Ndapfuma vanava. Mama, imimi muchatodya, mugotoguta, mugotopfeka neni. Handisi kutomboswera kuita zvese zveumbavha zvimwe zvezve. Ndikuda muchato che-white wedding mama. Anorongera munhu muupenyu ndimwari. Shandira kukudzai mese muri tu musiyane nemwana wangu. Ndinozomukonzesa kuti aite miscarriage. Ndokawane demwa. Ndozvandira kuona panapa. Uri sevatati ndebva wanyarara. Ndatene kutsvaga basa zvako zvourombe usoro wakagara pane pako chita madhiri uchitova zvomuchikurichitika pane vazitombosvika. Ayo makuzondibhohwa ma. Kana maura muchita zingombe kama kukanganisa. Izvo ndiro munhu apana wamwana makuti rombe romuza mauratude. Mama inini. Inini muchatochata mugotodya, mugotoguta. Yes. Pako muchato pachanakidza mama. Odzicharwa nendinga. Ende panenge paine mota. Nei, kuti uyo mbavha yeyo nembavha. Ndakajeka ari, ndakajeka. Iwe Pauline, akakudza kuti ucharoorwa ndiani? Mama. Asi mune ruzivo nekusaroorwa kwaPauline nekubva kuri kuita mimba dzangu. Iwe wakutominanga kahuro iwe. Ndozvandambotaura here izvozvo. Kana ndikuti munhu asavimbe nechasati aona chasati abata maoko ake. Hakungotauro mama. Nokuti matauro amazvita maita kunge mune chamunoziva. Sisa ndinada kuzwisisa. Ufunga ini panapa kuita kaurombe panapa kushaya kana basa panapa. Ufunga ndakuzvita. Saka mutombo mauro mese makadai. Uri saka chanaibva wanyarara. Raiti kurera zvemimba yako akuti pindi kwakuti pandukira futi. Uri kuona? Nairo rombe robva radaira. Zvino muchandiona, ndakuzviona. Chisara muchigara ndega pamba panapa. Raiti kuti muri vanhu inoda kuzviona. Ndamboti munhu waro. Muchasara muchanditsvaga. Mukoma. Muonere musimukira mama. Zvinoza wewe. Kama nzekenzekenzekadze. Hatina hapana mbota zvatashatira, hapana mbonangwa unoita. Inini kazviri panapa kainawo yadziwira. Ndadambudziko. Mukoma. Ndadambudziko bana. Paza munzorujamukire rese panapa kuti ndambudziko panapa ndambudziko rere. Mama, iye mukoma sakwana. Paza imeze mba. Mbomza unotaura kuti ndambudziko panapa. Order. Uri kuzviona kaPauline? Uri kuzviona? Wangu ndakatadza ndakauya panapa. Iro rinongomisa kureba iro ringati meni netwaino ngameni nenyongorosi. Ndakambokutaurira sara.
kumpana zvakaoma zvese maramwa ngomorama munhu wese unosvera mbudzi vacho uri kunyatsogita asi mamanga wamboguma uchimbofamba uchimbozi gadheni rino rakatoita green kuisire ndinhangu ndaitozvite kuti ndingazomhanyira kuroorwa chii ndinotozvishayirwa inini zvakangooma hazvo hazvinei yakadiko yakadii kwamvura yemugusha ihorero upenyu hwacho nini hangu watondionera ndoita senyamuzorora panani zvigadheni zvino zvinotoyewedza izvi toyewedza chaizvo zvinini zvaitodarika pesa paini hazvine hazvo mari ndakatora samukano ndikatotambisa aitomboende zvangu kasong kangu otakama iyanyadenga kubheki otakama iyanyadenga kubheki iyezarunye yasikapa alaikiliki iyezarunye yasikakwa alaikiliki iyezarunye yasikakwa olaikiliki iyesapukamo iyezarunye yasikakwa olaikiliki utumburare hutya imbandanita ini utumburare sana Chenai Isa wanangu kuchema kwako kwanzikwa ndaona ndaona pamoja pamuira kuzobata singoda masoko ndinooneko uye maziva sei kuti ndiri muno haungandiziye mwanangu kana kundizwisisa ndiri munhu akazvarwa baro
saka ndinokuziva saka nami makaparara uye mabva kupi? ndofunga wandinzwa taura kwangu wakunzwa asi kuda kukubatsira sekwandiruda kuti kune murandarume anovaye madzibaba pasowe ruda kuti unobatsira ikoko dambudziko rako kuchema naro ndaona zvinhu zvakanaka. Kuna shoko amandiudzayo ndinoudza amai here chandinokumbira kwauri ita zvinhu zvako mumwoyo mako usina unooneka pamuzi. saka ndiite sezvamareva. Saka ndini ani? sezvandambotaura wandinzwa. Ndarota. I'm thinking my dream is control. Chita sei izvozvo. Si madzibaba? Ndinoona kupi madzibaba? Apa iwe watadza kundudza zita rayo. Wakasiparara kudhara. Ndiani akakapika zvichena? Zvinhu zvikundinetsa. Handisaudza amai. Saka ndoenda sei ndobuda sei? Munhu ari kutondibatsira zvichiwa ende exactly zvinhu zvese zvataura. Azviziva sei munhu uyu? Inge ari munhukadzi ndaiti pamwakaudzawo maraini uye kuhope kwangu ndiani iyeye? Aiwa ndinoda kuti unondiita sei? Mashoko eandiudzaka andifanira kuti ndudze maina wane vamwe wese kuniye ndirambidzi saka ndoita sei? Asi mashoko ekuti ndiri mwana mudiki ndinofanira kugara nawo mudundundu mangu. Saka mai pane zvanoziva wesina namukoma wozati kana ani usataura ngobuda muchinyaravira. Ya aiwa regai ndiite zvinhu zvangu nekuchindidza weziye ndakatojiva nenguva mai ntombowaudzi azvizvanzi profetika mamongo akati kun'anga shambira inenge ine zvainoziva izvi ndaakuzviona manje. Rega ndinoite saizvozvo ndiende kwandaya kwandatauriwa handiendi nekabhegi nokuende rega ndiendi ndoona kuti ndoita sei. Chenai pamiri pako ipapo loti papi mukatituke inini pamiri pako iwe Chenai panotopabva chete ende uchadzoka kumurume ikoko iwe tatenda uchafa uri rombe basa cherahwane tati uchafa uri rombe rekuguma wema uchakurirwa iwe kaurima iwe wakotara zvokuti ucharohota hapachatokamo uchagara uchingomiswa uchidzoka chandida zvichikuyereswa kufano zvandikutaura izvi ndidzveiwo vari muvhwero iwe chaparadza iwe ndiunomira neni huona vanhu vese vandiramba paradza pamirapo pachena yapo uyo tachena ngatarombe tachena ngatarombe kuguma rombe chaivo chaivo chena mimba ngaitombe rino zvose zvakataura izvi seziya haundisemumega ire haukusemumega ndinomimba newe chaparadza iwe samisemumega iwe nemimba newe chaparadza chaparadza vanoresava dzokugunda chaparadza unasemumega chaparadza paradza zvose zvakarenda pavana nzvimbo zvese ngazviparadzwe chaparadza iwe chaparadza ndonimba newe. Mama.
Mama chinyara kuchema wakomana mama nyara mama chirege kuchema ayo wakomana iwe ndiwatu wadini wewe zungua wakamire padhuwe iwo mawachimezi ndachitofamba ndataka ngonzaya vachimotawo tautanani kunokadhowa vakasida kudaira dhora kachiwa nesiwa vaputema kunyeva mama nduze chinyeze kuti nduze ini yacho irontemesa umusora nyararai mama sorry pakanganyisika chamudza anopagadzirisa chinyega ichema chinyararai ikationa tikasei banzara kuti wakomana nzara nzara Iwe vanga kumiria kuona yanunzira daiso kungoda na 2 minutes kuda kunrora bororo ningona zvakamira sei nachiuya kani kunonoka uyu
vangu. Nenda kusua sure. Kauya. Jambo na big bro. Hadi kumba. Okay. Ulisiko kwa Kubo. Sure. Nenda kusua. sure. Okay, baby. Mau ke makan baby? Okay. Sekarang aku. Baby, barangkali beda. Sure. Sure. Ya, bikin. Saudara kamu. Ini kan dibuang. Nah, kata jenggot ini kayak jelas di mana ada bro, nanda kan kita seru mungkin siapa Aku sama sih. Si. So. Kalau ni kita kan tahu. Sure. Terus nanti. Ada dibuang kayak muka tu yang sudah garam ini kusah cendera. Forever baby. Mandi mandi macam. Anu nana fish diri. Ini cendera. Mandi. Asal booster sih soalan kita. So. Ada soalan terakhir tadi mandi. Sudah. Kapolon. Tutsinggira. Kajian tutsinggira. Dan juga bikin tutsinggira. Sure. What do I love you. Sure. Okay. So ndiga tunapiga kitchen then Nona mapoto. Nona sumba mako mesema karanga then ndio Habib, kafika plan. Sasa ndani nguo sana mwana so. Tutongo stand with this. Yes. ndio kujigaini. Tisa ndio kitchen so bika tisa tambo. Uya wa baba. Uya wa baba. Yera titi titi over research money died for the migration. Area might gun force. Area search mind guide the one that they provided over the 1C. The gun force the migration to the back. Area can Area gun force yeta might go yet to search mind Ganda one. Why I wanted to search Richie? Why I want to search Bone? Why I wanted to search Bayava Grow, Bayava Dream, Vidis Mabio? Yeah, search Grow. Why I wanted to search? Why I wanted to search Grow? I have a Grow by Aka Pro to search why I want to grow. Yeah, that search why I want to grow in migration. Yeah, I have to search Aka Pro, my want to humanity one micro. Area. Yeta guide who was to say Kirindo, I want to grow, I want to say migration. Area, I was by order to say you. Area guide Matzimai, Padare Rangwa, Pasicone, Boots, Munatangu Sangirosi. Yeta, they come down visit and with the Numurico for mine. What up, bro? Area, my gun was here to say my one graph. I want to Ugamai Papa Matzimai. I want to grow, I want to say you want to want. Ngoya mai pale padare yangu basi kune heti na ikumbira mvize heti yenyu mvoiza pa side kitaura nemi to search why I want to grow, I want to make to search in the name of there is why I want to Aka Pro by Boni Aka Pro by Bon Sivalo I want to search Aka Pro I want area
huya divambe huya kaire mazmai huya divambe huya divambe vanhu vako vaungana huya divambe huya akakumirira huya divambe murendere mweya huya divambe Yeda, then boss to say where I wanna grow, where I wanna to say where I wanna go. Area, head jump face, I want to say where I wanna grow. Phone to say where I wanna grow, where I wanna buy to say where I wanna go. Yeda, to say where I wanna grow, where I wanna to say where I wanna buy. Yeda, area mtumwa. Area mtumwa zikauje kazi. Yeda, to say where I wanna grow, where I wanna to say where I wanna buy. Area, we have mtumwa baba. Area, where I wanna grow, where I wanna area, where I wanna to say where I wanna grow, where I wanna to say where I wanna grow, if I go in my mind. I wanna to say grow, I wanna to be wine. Why wanted to say why I want to madzimai ndine nhau diki andinetsa muchisvika mudare rangu muchinopfugama. Nhau iyi inhau diki asi yakati kurei asi munogona kuitora sediki. Munonzwisisa madzimai? Wati ndikubatsirei amai mwe area ati ndikuprofitei zvishoma amai. Ndiri kuona amai kwamunoberekwa amai nyakubereka amai. Area yadzaga ndikozi kusearch why I wanna grow, why I wanna search migration. Why Jesus? Mutumwa baba ari kunditi amai vakakuberekai vanijambwa nemunyama zvavakakuisai asi hazvinazo mhosva amai nekuti ndiri kuona makati muzame kurorwa zvikaramba mukati muzamewo kuita pamuviri zvikaramba muviri iri kubva nemwaka mushanu kunyepa here amai aiwa zvisizvo musabvumire amai nekuti handizodi kuti muzofamba muchitora mweya muchitanzaya vakaninyepera Jona yenda toika madzibaba uye kuti mundibatsirewo ipapo. Hapana chakaipa amai. Area dzika mtumwa baba dzika mtumwa washe. Area tuseje waya wana grow tuseje migration. Ine nawe ndambo kutsanangura pamusoro penyama yenyama ino. Munofana kuti muparo chinozinyora asi zvana sida kuti ndikubatsirei dambudziko rimbotipere zvishoma. Asi munofana kuzondidzokera muzondiona pamazuva anotevera amai. Munondinzwera amai? Tinotenda. Muzondiona pamazuva anotevera nekuti ndine zvishoma zvanoda kuti ndimbogadzirisa panyama yenyu amai. Munotendera amai? Tinotenda. Asi kana ndazokubatsirai musazokanganwa kudzoka amai nekuti ndaona dambudziko rakutambudzai kusvika murufu. Tinotenda. Munonzwisisa amai? Tinotenda. Nekuti pane chandinetsa chanditambudzira regai ndimbokuti dzosei kumasure pamazuva mashoma ari pamasure apo amai. Ndikuona pane murume akauya kuhopo kwenyu asi akauya rise svikiro here, akauya rise wadzimu here, kana kuti akauya zvamusina kunzwisisa kunyeba here amai? Kwete. Murume akauya akakutsanangurai zvakakutsanangurai akati dambudziko richapera akakutsanangurai akati mukwanise kuenda kuna madzibaba zvino pana madzibaba vamasvitsa ndipo pano amai. Munotendera amai? Tinotenda. Zvino amai zvazvino chirege ndichikubatsirai zvishoma ndine munamato wandinoda kuti ndimbokupai amai pane zvishoma zvandinoda kuti zvimbofumuka amai kumusha kwamunogara amai. Tinotenda madzibaba tokumbira mundibatsiro ipapo. Inzwai amai ndine munamato wandinoda kupai wandinoda kuti munokusha mumba menyu. Munondinzwa amai? Tinotenda. Ndinoda kuti ndikakupai munamato amai mushandise nama zvose zvandakuudzai amai. Musazotuke mweya pambera kuti wana madzibaba oni wana madzibaba oni. Mandinzisa amai? Tinotenda. Ejadi sejo wana grow sejo wana. Uyamtene mwari uyamtumwa wa baba. Uyamtumwa area hapa neno ngwa. Ejadi sejo wana grow sejo wana sejo migration. Before engagement wana. Ora ita amai. Ndine munamboro njauda kupai mvure. Shoma enda kuti munomwaya muimba yamunora. Ndikuona amai mune misodzi pamatama misi nenguwa. Asi mweya muchena ati ndikubatsire misodzi imbopukutika zvishoma amai. Wangu madzibaba nguva zhinji ndikuone misodzi pamatama. Tembe yangu yakatoparira nekuda kwedambudziko raroronda saka ndauya kwamuri. Zvino pano pamauya amai mweya muchena ati ndikubatsirei mumbobatsiridzwa zvishoma dambudziko rimbotiperei zvishoma amai. Ndinotenda kana dambudziko rangu richibatsirika. Aiwa nekutenda kwenyu amai dambudziko ndaona rapera asi imi mukasatenda hapana chinofamba amai. Harikatadzi kutenda madzibaba bho zvinoda kufundisa. Oraita amai zvino pane munamato wandada kuti ndichikupai mungaita ichika chigubhu cheplastic. Kachigubhu handina. Mata muna chigubhu amai. Oraita saka chiregai ndikupei matombo maviri aya.
uyu muna matoya amai ndoda kumuteerezera ndichataura amai kuti mangwana musazofa mentinyomba mweya amai munonzisa amai muna matoya amai ndoda kuti muchisvika pazuva ranhasi munonokanda pamukova weimba yenyu amai imba yose manizisa kana kuti muchasvika moisa mumvura kumba kwenyisa zvomati hamuna chigubu muchasvika moisa mumvura mokusha mudzimba dzese dzinoti munokusha muimba inorara amai wenyu maninzi amai mapedza kukusha imi zvanoda kuti muite musarare asi ndoda kuti mutimirei pachinguva chishoma pane zvanoda kuti zvimbofumuka zvishoma pana amai wenyu munonzisa amai asi mungatende renyu kuti amai enyu vane chekuita panhau yedambudziko renyu amai ndinotenda madzibaba nekuti batsira kwamaita bhozi pandetaura nhau dzese idzi waingopikisa yeah, guys, boss, do I want to say you want to grow? Yeah, please, my want to say you want to grow. Kuna matuya mai munoshata sezvenda notenda musazopote yamai nekuti mukashandisa zvisizvo ndaona dambudziko rama chibuira yamai tinotenda savana ndinopadiki pana ndoda kubvunza kunze henyu amai makasununguka kuti amai pandichawakandira izvi ndinoisa wasimo hongu amai ndati munoisa pachivande penyu mega zvekuti hapana anokwanisa kuzviona nekuti iyi isikireti yenyu amai nekuda kuti mubatsike pake zvenyinyi nekuti vamwe vakazozviziva amai venyu vakazviziva vanogona kuzoita kana imwe funguro nekuti amai ndaona vanobata vane ching'anga chavanoenda zuva nezuva vachinodeketera vachinoukira saka mukazovaudza ndaona vakaendadeketera kung'anga zvikashayawa basa amai saka amanidzisa amai munofanira kuisa pachinyararire mega amai tinotenda ipapo madzava because kundiso ndiri kuidawo niniwo ndoda kuti mukunde amai Eria anondituma kuti aponese nyika amai anisa munamato sezvo ndakuudzai amai musapotse chimwe chese zvacho amai tinotenda madzibaba ndichandoshandisa sekureva kwamaita ndatenda amai mune chimwe chekubvunza here musati masumuka musowe rangu amai ipapo handina madzibaba orit ndatenda isa yedu muchinjiko wakatatu amai God search where I want to go. Eria amai John Paul mtumwa baba. Why I wanted to search where I grow? Why to search where I want to go? Before thinking I wanted to search where I want to grow, I want to search migration. Eria mtumwa baba. Tenda mcheni ndatenda Mbirozi ndatenda Eria ndatenda Matare. Gideon dierese tinamate Gideon dierese tinamate Gideon dierese tinamate Gideon dierese tinamate. Matopika juzi kwatonha reso. Kana kunyama dzakura kaidza muzvone. Mbamne piswa techotonwa. Upeka ikoma juice anongodiwa ini ndokutunzwa chano basi ndishoti ndotonotora usiwe. Ndakuti akuoneka kaita kumerera baba. Imakarowa majuice kemura bhachi. Aiwa kuisusu mabhachi. Iri bhachi remari kaenda 19 million. Atengeke nempinga. Iyo pano pasatipekera juice atitozonoti rwarira pana pedu. Ndozvedza kuti kuita chiveka baba. Kanokosora ka. Mama ndimurware. Mama ndina anoda kukudzai na wani. Una munoziva chisizi. Mama ndokadzera wakajedza chenai pana. Ndimakajeza chenai. Kupusa kwese kwanda pana ndimakamujaiza. Waimudipenda kana imi chida murowe. Ndimakamujaiza mwana naye akutopusa pana izo ari kupi zviri. Iwe tatenda zvaunobereka kana 9 manza ese kutamba naye. Zvinodingarasi bereko here nekufirwa naye mwana. Zvaunoona mukuraramo mwana nyoka dzedu dzinozvara zvinhu zvakasiyana siyana. Chipo chako nechipo chinoye zvakatosiyana. Izvi ndezvaMwari izvi. Ani Moses munozviona wase izvozvo. Mukoma. Mama ndokumbirawo mutiregererewo. Pana uregerera uri asiba. Sisi kutadza kwakaita vakakangatsa zvo. Imi mukoma amusuzeri kuti vakatadza. Pana apa ndokwajaidza. Vakakanganisa zingai. Unoziva na ndokwajaidza. Aiwa. Pana mutoda aiwa tsamwisa mwana. Mama tokumbira zviri mutiregererewo. Zvamakanditaona ngahuroi. Amutikumbira regero jasingokumbira zvamuri izvi. Munototora hama dzangu. Nekuti makandinanga huroi. Chero kudaro pachifi nyaya yeihombe. Munotondiripa mombe chaiyo. Saka vanangu munotora hama yangu padhuze mozondikumbira regero. Kwete ini ndega kungotaura sezvamungotaura izvi. Hazviite. Hakuna zvakadaro. No man. Baizo mbotaura zvanzi. Ndikutaura kujadza ungera mwana panapa ne. Anopenga sereka muki. Indi
Ndichakaurwa nedemo kaka. Kudzinga wakaita murume ka. Mona chisizi. Kudzinga wakaita murume. Aiwa akaitopidza zvikomba. Ndingatoona titoka hure zvakene. Bana bebe. Aiwa mani chichakadaro. Aiwa zvinopowa mani. Kana kuti kungwarisa njiji abezo kanika mimba ikakode kakangobva mubvunza nini kawo ndakuzotika huri yano natenda notsvaka mwa zvikomba kuziva totsvaka vanhu vanobereka kuchengeta vana zvinopowa mani so unoona tatenda no man mwana uyu kwa dzimwe nguva totsvaka kuti afurwawo nemimba aikone ngototukira mwana wangu achazonwa mushonga makodzo toita losi kweuri kugona zvinganiko pamba panapa iwewo hapana chanobatsira nachitairo urombe chinosoro chingodzengerera pamba bezera rako ari kupi izvozvi hapana nochakumbondipa kana tennis june uno ndiri kufamba nezvemasiripasi aiwa mani pamba zvipasiripasi imimi ndimutokonzeresa mana ndakuzvitara mani ndimuzondiita urombe na because everyday urombe ndopesanaita urombe because ipidzanisa siri munhu anomukuwa makusera tinotsvaga basa no man wakatangira kuti mwana wangu uyu wabva kune uya wakuimbozvedza wakabamura kuti wakatangira kunenyudza mwana chatopusa mana nokuda mwanangu kuti warera mwana isirizo mana iwe zoita kushanda ndotazopika bhachi remari rangu kana ndimo mama munozapota uzoti mwana wenyu haadi kuenda kubasa anogara angopamba all the time haadi kana kushanda kana chishange achingotaura seti hati ndogara chichitaura mazuva ese hapana vanozviguna tate chenaisikasika murati mwana yasvodze mwana mimba yenayo murati ndimwe mvura inopisa here pamba panapa ndimwe mvura inopisa here kuti munyatsoona kuti chichi kuitika pana aiwa munototengesa musoro mteni makafarwa zvakuzvipita anonyepa kana uri ureradi zvese zvinopera this time zvinopera chete zvinopera nati ndakaprofet zvekunanga kunanga chii kunanga chii yesikatobata mwana here sisi mukona amai kuremba wakanyarara vakatsanga nezvamasiya maita hatina mudanisi yachangomira kuti mbiri chomborese okay it's fine ndora machimborese oje mama ndakuema ndakutsvaga ini mumzo wako pafamba sei vachangopinda havandakaungua vachangopinda that's great tatenda makodzero kubvunzo tangari kutobvunza ini bosi nyaniatobvasautaura aina umusandiso saidi koko ashandireko kubvunza vanhu ochi zvaita sei handiti watuda kuzoti akaro hai bo ngaipere nyanja hatinatinaye mukoma mungabva madarira anditi ndisisire kuina saka waye muchibva madaro okay right singeyo rozvita memba kamucha panapa daira rozvita memba mucha panapa ere wabuda deselega ndini babo panapa unzonuta ndikunzanuta mungabva mashauta kudaro aiwa ndini babo mucha panapa ere munongobuda keselegari kobuda munofanira kutanga matokumbira permission kwandiri bosi panapa babo musha nditi unzonuta iwe urowa mfana mama auhura ngwenda kupe ngwenda tsvagwa arume akatotsvaga murume ahura hakuna zvinhu zvakadaro chii chakadaro ichocho aiwa pana zvoranzi mumbaona ngwenda kupiwe nonsense man chii chakadaro mamu ichaoti mondira panapa kana ndiri mukomana ndega mana ndinibaba vamusha panapa ane ita zvinhamo zvezvo zvamuita zvinhamo zvenyu gemu yenyamukuita panapa ere okoya koyo kwidza hasha it's okay go inyaya yenyu ngoramba muchingopopota everyday patetangosangana
Nditofana ndipindezvo. Chamutukana nepapa chii. Aiwa, msapidza asha. Aita sei munhu akazvita. Aiwa. Takura kuti. Ngati timbonya zita seko pamba pana. Wadunga kadumbika. Imbozviedza one zvekuda kumubaibai one. Ini makaramba muchinesa panapa, ngendine ndinozvirarira. Hai, dai munhu. Makaseko vane mimi. Hai, kudzwa asha. Iwe. Koma rotora waine ni tetesi wangu. Nkwiza asha, nkwiza bibi. Unana. Nches. Ndikaya masho. Ndima kafurana, iwe chakuzolea zvo. Ndikufana ndosharuka. Yarura sisa. Aidinga. Ora, kero namun ngedese ya bara. Ichi. Uri kwanza ndiro wemarabe. Buya kwakaita bana ndroze watarombe na chetu mwana pasi. Bana ngandorondudza ngandorenda papasi ne mashisi akaja nambonifonera ka. Yewe. Ende kubasa, ende unoshanda. Iyo chiromba chanyanya pamushapana. Koma, ndokoma. Ndazamsheta ngemadrugs. Ndokoma. Aiwa. Uzowanda kudza bibi mwana. Nonsense. Nini ndege ndichambondosorora. Asindaniita kwandako. Zvakanaka isisi nani. Ndimbosara hangu. Hayi usari uchigadzirisa rega ndibondosorora anditi. Alright, sis. Ndasitombopinda mbamawahama ndatiramba ndikabuda. Asi muno muraya kwata. Kana turi munoka tinotiza. Mwaya cheta panapa ndinosiyana asi mese pasi pemetresa. Chii chipo chakaputirwa. Chii chobuda mwari chii chakadai so. Yowe chii chijira chipepitsamba ichiko chinowigwa namamamba. Chii masitedu